shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musatibanane watokotadzira kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyago chakukutendai netsigo rese yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga mazuva mazhinji tinokupai chirongwa chamunofarira turning point from prison to progress apo patinoenda kumajeri akasiyana siyana munyika yeZimbabwe kuma provinces ese tichida kunzwisisa magariro anenge achita hama dzedu dziri mukati meusungwa. Nasuno tiri kupi? Tiri kunzvimbo yeGweru kwataenda paHwaHwa Young Offenders. Patati aiwa regai timbononzwa vakomana vechidiki vanenge vachirarama vari mukati meusungwa. Timbonzwisisawo ma experiences anosangana nevana pavanopinda mukati meusungwa. Ndofunga kazhinji vazhinji munongofunga kuti aiwa majeri anopinda vanhu vakuru, asi aiwa panewo patinoti aiwa mwana regai amboenda kunochengetedzwa kumutemo ave neugaro hwakanaka paanodzoka kumba mucommunity vakwanise kumugamuchira zvakanaka. Nasuno ndina mukoma vandati aiwa regai ndimbonzwawo nyaya yavo chakaita kuti vapinde mukati meusungwa. Inyaya yei, zvakafamba sei, uye ndeapi marehabilitation activities avari kudzidziswa vari pano, uye kugara kwavaita muusungwa kwachinja here upenyu hwavo kubva pane zvavanga vari panze. Mukoma makadi tiri pamakadiwa ndinani kupi kumusha ndogara kuGweru kuHozheri. kubva panapa kusvika kuHozheri ndingati tingakwire mari 50 cents. saka padhuze kamuri kumusha. Yeah. Tienda mukoma. Ndinonzwisisa mune makore mangani? Makore ekuberekwa tine 16. Yeah. Samuri hanzvadzi yangu. Ichokani. Aiwa bheti. Hanzvadzi yangu Vusi. Nda kuti undiudze kana kuti undizivise chakaita kuti upinde mukati menzvimbo ino chingava chii? Masi yakandipinza munomu ndiye robbery, armed robbery. Ndo yakandipinza munomu yakanditongesa 95 years. Yeah. Ndakabaisirwa 30 ndakasara ne60. Jeri rakandibisira 130 ndasara ne42. Yeah, ndoza ndrokumanya ndobuda 268. Handei musuyu kana kuti nguva yamaita marobhariza zvakanyatsoFamba sei musu kuti tizoti mukombi vabatwa vakugara panzvimbo inoyo? Jeri ratakatanga kuita kumarobhariza ndaitobva kubasa ndakatopfuura neGweru kumba. Ndakatosangana nemadzikoma angu akati ko uri kuita nezvei mazuva? Ndati chii hapana, ndakangogara kwanzi andeko kumasvingo ati kunoite kwanzi tinombondofaisa mazheti reko tide timbowana kamari ke sezvo January takachiona zindati apo atidi atibaye ndopatakabva tatosvika kumasvingo takatotanga kutoba ikoko. Saka taiva ne10 counts dzerobhari. Kudzosei kumashure makadzidza kuchikoro kupi? kwaHozheri ko? Ndakadzidza paHozheri ndakasvika grade 7 ndikaurega. Unozoenderera mberi here form 1 kuchienda mberi? Ndazoenderera. Okay. Handada kujaira izvo zvokuti zvongopinda chikoro ndasingachachifariri.
mangani pamakasiya muri grade 7 takasiya grade 7 ndani chanyatsotoziva seakusikutara still vabereki vana kuti here aiwa hakungaperere grade 7 kavaiti chii vabereki makavaudza here kuti handichada chikoro kana zvakafamba sei? Ipapo ndaitogara nagogo ndakatovaudza plus mari dzacho dzine dzaitodinetsa saka ndopa ndakabva ndatoreka kuti chizosvika pama10 counts. Vana mukoma ndo maifamba navo here muchiita zvinhu izvi kana kuti vakatanga sei kusvika kwamuri voti aiwa ndo mabasa atakuita vakakuudzai sei kuti muzoziva kuti ndozvatatojaira ndozvatakuita kana zvechikoro arega nditombosiya? Vana mukoma vakazongotora zve1 day ndopa vakabva vanditora ade kunoba kumasvingo ndopa ndatohakiraunda ndakatoenda handakana kumbozobuda kana kumboramba kana twice asi once ndisina mari ndakabva ndatoenda. Mari Christmas yaJanuary atati Christmas atati tatapera mari paChristmas ndo zvandakazotoitika. Igore ripi rakaitika nyaya? Egore rino here 25 zvakaitika izvezvi 25 January uno. Handei vana mukoma ndezvipi zvamaiona zvaitwa nana mukoma kana kuti zvamaito suspect mega kuti but ana mukoma mari yakawanda kudai vanewanako pane zvamaimboona here zvaitwa nana mukoma zvisina kujairika zvamakazotoona musi wamasvika kumasvingo? Handizvo zvekubira vanhu zvandakazototanga kutoonawo vachizviita kwezeni vaigara vatori nemari chichi vane mari endakazototi ndati regai neno wanziwo ndisinawo ndindiyo. Pamaimba wabvunza here kuti mukoma mari dzese idzi mukudziwana sei? Kuvabvunza ndakangovabvunza day roll because ndandisingagari navo nguva yakarema nguva refu ndakavabvunza day roll kuti kundoza ndirongowa pafoni nanagogo kuti muri kugara makazara everyday kumari dzacho wagwa vakati mazuva nditakuti pane zvatakuita kumasvingo takuita zvokubira vanhu ndopa vakabva tondijoinise pa. Vanga vari vangani nana mukoma? Ndana mukoma wenchete here kana kuti nevamwewo vekunze? Nevamwe vekunze vanga ri 1 ana mukoma vanga vari 2 ndendo vanga vari 3. Takaenda 3-5. Handei rwendo rwarongwa maudzwa manje kuti tiri kuenda unoitei mapa maakuziva manje ndapisi mamutori mudiki here papa? Ndidaiva mudiki maakuziva manje kuti aiwa mukoma vataura akati kumasvingo ndokuva tiri kumbobira mazuva ano ndokuva tiri kumbowana chii kwatiri kumbongwavha masvika kumasvingo makasvika papi chaipo? Takasvika kumasvingo kunze kurenji amene kunanzi kurenji here kana kuimpi ndo kwatakabva tanotira maakaunti edu. Pakambani pamba pai? Padzimba dzekumasvingo mulokishi matakaitira mhosva dzedu. Kuzoti kana muchinge masvika semunhu ari kudzidzira ndimune muri pamberi kana ndine muri kumashure imimi yenyu task yange iri papa semunhu ari kudawo mari ka munotopiwa honzi iwe uchapinda wakadai kana kuti uchajamba jurawo kana kuti uchaita sei imimi makaudzwa sei kuti tiri kupinda sei padzimba idzi? Ndirongojega tawa ndaisara panze ndakatarisa vanhu kuti ndakaona vanhu vakuya ndovaudza ndozvandaita. Handei makatoita zuva makaenda pamba 1 here pamabatwa ipapo kana kuti makatorara muchitenderera zuva rese muchiita sei muchita tawa makabatwa sei? Takabata usiku wese tichirova dzimba dzakawandisa takarova 10 ando 10 counts dzakahondipinzisa muno. Zvamaiwana mukati padzimba 10? Taiwana mari nemafoni ari nani nemalaptop
ndo zvinzotenga kutora. Makabatwa sei? Mabatwa mchiri kumasvingo ikoko here kana kuti? Zvinhu zvakazoitika ndezvokuti pata tichiri kumasvingo tichiri kuba vamwe vakabva vafonerera mapurisa. Mapurisa ubva uya umwe zvabva totanga kuti treka izvo. Pakatanga kuti treka ubva sangana nesu tobva tatiza. Saka patikatiza munhu aigara koko kumasvingo ndiye akabva azobahwa. Pakabahwa akabva atotengesa nesuwo taigara kuGweru. Matotengesa zvine? Hatatisati. Mari mamusani mashiyana? Mari tatisati. Papa ni mazuva mangani? Same day around kuchitoedza kwaita ndopatakatotiza kuti chisvika kuno kuGweru kwatoedza. Saka epa akatobauta akabva tonanga nemapurisa kumba atobatwa. Makabatwa muchitei? Semunhu asvika kaneta nekuita tawo? Hapana, takangosvika takangobatirwa padhini pedu panana zvatakamboi. Mabatwa mapurisa akasvika chiteshi. Apa muri kuona mufeso wenyu wewe. Vakauya naye kana kuti vakauya vari vega mapurisa? Mapurisa vakauya naye. Mapurisa mufeso wedu wange tinaye akatodza kuti hamuna tabahwa pachisina zvokuita. Tatoti achiyapo patakabva tatongoenda nemapurisa. First day makanzwa sei muchinzi akomana tatobatwa? Apa mari acho hamusani mashiyana? Inini zvakatombotikwadza panguva yacho. Asi ndatoona toti hapachisina nekuti apa. Mabatwa muri kwaUshiri. Maendeswa kupi nemapurisa? Mapurisa anditisa kumasvingo. Takanogara ikoko kumasvingo takaenda kuma-first indication kwataiita tichinoratidza kuti taisvita sei. Tiri panapa ungachipinda mukati unopinda unoratidza zvinhu zvavaiita. Ndese kuti pari kuuya munhu arati pangoti vhe munhu apa maivaudza sei? Mamanzi munovaudza sei? Ndotovaudza toti pane munhu atotodai. Vanhu vapinda mukati kamo vari mukati ngatiti vanhu vari munomu imi muri kunze kwejurawo maikomuniketa nawo sei? Andotanga tatarisa kuti ari kunyatso kuuya ipapo here kana kuti ari kungofamba hake. Kana achiuya ndotopinda mukati ndotovaudza. Pagedhi kana pane jirawo taita zvokutongojamba jirawo. Masingatyi imbwa anopinda kamune imbwa? Kana imbwa tasingadzityi. Makagadzirira zvese? Maendeswa kumasvingo makanogara nguva yakareba sei musati maenda kukoti? Handina ndambogara nguva yakareba. Pata takabva tangoita vhiki takatoendeswa kukoti takatonotonga. Mapinda mukoti Majesty wakati kudii vachiona apa pane kamukomana kechidiki kari kupindawo munyaya dzevanhu vakura? Majesty hapana zvavakataura. Majesty vakatoribvunza kuti mune makore magandatu, vaudza makore angu ndine 16. Vakanzi vakatanga vakamboshamisika vakati uchaona doctor havana vazotombouya. Vabva vatonyara. Takatotongwa takatobaya. Vachitonga vakati kudii pamwe nemumwe wenyu pavanhu 5? Inini wakanditonga 95. Maakiyusiti yangu wakamatonga wanchivo. Wamatonga 105 futi. 105. Mimanzi iko zvino ndakukupa 95. Makanzwa sei makamira mukabhokisi kaikai nemakoakiyusiti? Hapana zvatakozi ndakatombokumbira kuti wadze ndichiri mufana madi yenyu mumbondirerutsirawo mutongo wakawandisa. Vanhu vanazvavakasa. Saka vanozombodzikisa? Vanhu pavangodzikisa idzodzo 30 havana vanhu vazombodzikisa. Mabva ipapo makaendeswa kupi? Takaendeswa kumuti murefu
muti murefu vakatibvisa vakatatichengete vanhu vakadai vakatindisa kukami kami vakazondibvisa achiti mwana ngaende kuwawa young offenders panapa pandauya panapa tichisvika panapa muchivhurwa gedhi munzi mukumbokuchengeta panapa mwana wedu uri kucollege kunoku unofunga pandationa panze apo hapana kutombonyora zvejeri hapana kutombonyora zveprison kana hapa kutononzi wawa young offenders tofunga panapa ndopa munenge muri toti ndopa munenge muri muchirehabilitate kuti mabasa aya amaita aya aitese asiwe munhu aende kupi kuchikoro muchisvika muno makazvitambira sei ndichitosvika munomu ndakatoudzwa toti panapa toita zvechii zvechikoro ndatoti orenda zoenda kutoitawo zvechii zvechikoro nevamwe munombobatikana here muchipinda muno kana ndakatozvitorawo sezvinhu zvakatoitika ande magara masangana nagogo nanasekuru vari kukuchengetai panapa shoko rekuzoenda kuchikoro apa mama ati kuchikoro hamuchada kuenda vakazokugonai sei manje kuti vakudzorere kuchikoro panapa unotoenda chete kuchikoro makadzokera sei azokadai ndakatongotaka nguva se ndozvinhu zvandatobvira kune mamwe machero chinzi anofanira kuenda chikoro ndakatobva ndichitoziva ndinoenda chikoro saka makasvika mukatangira vai makatangira grade 7 iya here kana kuti makazoti hage nditangire form kutangira grade 7 manyora kunyora vamwe vakanyora apa pasi ani handinambonyora uda kumbonyatsodzidza next year kamune makunyora next year ndinotonyora saka vabereki vana mama vana gogo vari kuhere uzokonai panapa kuya vanouya vanotombouya vakazvigamuchira sei vachinzwa kuti ndo dheri here risina kurara pamba akanga atori kumasvingo zvake uko kubva kugweru kuzvitambira ndobvuzeto vakazozvitambira sei kuzena vaisambodzina kuti ndo mabasa andakatota vanambozvitambira toti vandiziva ndiro munhu ari right iko zvino ndezvipi zvimwe zvamuri kuita besides kuenda kuchikoro pane mamwe mabasa emaoko amuri kudzidziswa muri panapa toti pamunonobuda panze apo hamuchadzokere kunana mukoma uko kana kuti hamuchanoite matawa maakunoita mabasa emaoko zvichida mukapedza chikoro makutoitawo zvimwe pane rimwe mabasa emaoko amuri kudzidziswa panapa mabasa emaoko panapa pandiri handisati ndoita asi varipo vamwe vanotoita kumabig class vanobuda isusu hatibvumidziri kubuda nechingodzidza mutiri muno takatarisana nekuti pane vamwe vana vari kunzoko vari kutongobatanidzirwa nanamukoma dzahandi tinoita izvi but vasati vabatwa imishuviro yenyu takatarisa vana vechidiki vari kubatanidzirwa nevanhu vakuru vachinoiswa kumberi ivo ndobatwa zvichida vamwe vanogonotoramba kuti mufana shamari waita zvinhu zvako wega shuviro yenyu pavana vakaenzana nemi vezera renyu vari kunzoko vari kuitiswa mabasa aya ndekuti chii ndinotovatsiurira toti ngavasiyane nazvo zvourayisa ngavasiyane nazvo zvokuwadzisa hazviiti samuri kugara sei panapa ndanzwa kuti munorohwa kana nagogo nanaseko nanzi munorohwa singaiti apa mudya kana sadza munodya rine simendi muri kugara sei panapa chokwaderero vanhu vanenge vachitongosimbisa nema vanhu vanenge vachitosimbisa kugara tigare zvakanaka ndenge takagara zvakanaka asi ndinotodya sadza kwaro chaiyo laungoita serinokuliwa padze makuseni masikati manheru zviri kufamba sei pakudya kwenyu makuseni ndinotodlawo chingwa netii masikati tinotodla sadza kana iri weekend tinodla raisi madeko totodla sadza sometimes nenyama ugara tigere zvipi zvamungade kukumbira mukomafusi
tikatarisani kuti pane zvimwe zvinhu zvamungade even kana kuchikoro kana pakushandisa muri kuno zvamunofunga kuti mungade mimi chi zviziri kwanisa kuti gogo vawane vachiuya nazvo zvamukati dai ndikawanirwa chakati nechakati nekachakati nokuna kubatsirika mupenyu wangu. Ya chinhu chidongo wanzongonetsa vana pasipo dzogeza sipo ndo dzinowanzonetsa nemasafa ekwacha ndo zvinowonetsa chete maplans amami nawo imimi muchikura maramba chikoro ngaiti zvechikoro genimbosiya maida kuitei? Ndarega chikoro ndaida kutora license because ndaiva neprovisional ndauda tora license ndo pasoka pazosoitika. Maida kunodriver chimagonyeti maida kunodriver ndaida kudriver magonyeti ndane class 2. makore nyanga chiri mashoma kare makore akachiri pashoma plus hakuenda ndaizoita. mukavataura navo havana here makosizi wayo kudriver pana papana mataura navo kudriver ndisandambomawo hapana ngozi mota meki nechine kukanika ndo andoziva ndokwandichazotoenda zvanga mine shwiro nazvo kuti aiwa ndikaita ichi neichi neichi ndokwanisa kuzochengeta gogo zvese zvisingachakwanisike kuita nekuti mava panzvimbo inoi musati mabuda. Kana ndakuenda kuworkshop ndoda kuzokwanisa kana unoita basa rangu remaoko kuitira kuti kana ndazobuda panze apa ndiwe munhu araita reforma kuzi nyange chida kuzotobuda panze kawo chida kumbonodai vanhu vanenge vachitoziva kuti idzi dzakambopfuura nekwawa idzi dzogona zotibira achi muno tinenge tareforma muno atinoita right saka ndakaenda kuworkshop ndakakwanisa kunoita basa remaoko rangu randokwanisa ndobudawo panze nechinhu chandokwanisa kunoita. ndoti nguva ino ndikupe mukana wekukumbira ruregerero kune vanhu 10 vaivaya vamaitira tawa muri panze vaya mukabira mukatora zvinhu zvavo vaya ndoti muvakumbire ruregerero nhasi ndofunga hamuna kuzombowana mukana wekuvakumbira ruregerero vanhu vaya hamuna kuzombovaona 1 by 1 iko zvino ndo mukana wandikupai kuti muvakumbire ruregerero zvichida kuzoitira kuti pamunobuda paipai nharaunda yese yekuno kugweru nharaunda yese yekumasvingo toti mukazoenda mumasvingo nzi mukomana uya asi mukakumbira ruregerero iko zvino zvichida even kana nagogo vanonyevenutsawo mwoyo wavo. Ndinokumbira ruregerero kune vose vandakatadzira ndione kana zvichizoitika futi hapakakanganisika zveshuwa. kurudziro chipendera yamungade kupa kune vamwe vari kunzoko vari kutoti inini zvechikoro handichada rege ndiita hangu zvikabasa kangu ndingafunga kuti ndingawane quick money mwezvo zvatoraraba nhasi but hana kubatwa because musikanzo yakawanda ino wanzoitwa papa makore waya 14 15 16 17 baba vanhu pavanenge vachifunga kuti aiwa ndikadai unenge watona life yese waita sei wapedza. kurudziro yamungade kupawo vechidiki vakaita semi vari kunzoko vari kuita mabasa akaipa asi vasingabatwi ndekuti kudii? Ndokuvapa kurudziro yekuti kana ukaonawo munhu anoti anokuendesa chikoro ngavagare vaenda vasiyane nazvo izvokuti chikoro hatichada izvi ngavasiyane nazvo vaende kuchikoro vadzidze zvokuregawo tichida kuita gangster izvo zvinhu zvakatoshata zvinhu zvakashata. tinotenda musara zvakanaka moyambirawo vamwe vari munomu vachiri vakabatikana muchaudza kuti aiwa zvinopera ende jeri rinoita sei rinopera totozosangana zvakare kwahosheru uku chakutoti mukoma pamwe mune matozitora license pamakore akwana maakuenda kumatracks hazvizikanwa ndizvo handiti musara zvakanaka mukoma.
Mazvinzwira muri Zimbabwe tiri kuno kuwawa Young Offenders kutati aiwa regai timbononzwa nyaya yehanzvadzi yangu yakapiwa 95 years in prison nenhau yerobhari. Chinonyanyorwadza ndechekuti panga pariwo pekutanga watongokokorodzwa unana mukoma kuti aiwa mazuva chiri kuitisa mari ndezvemazheti mufanami ndezvemadhiri ndokuenda kumasvingo uko kwavakanoita 10 counts dzerobhari vachinobira vanhu mudzimba dzavo vachizobatwa musi uyo ndopa vakatongerwa makore ivo vakapiwa 95 vamwe vana mukoma vakanga vainavo vakapiwa 105 pemunhu. Ndofunga kutaura kuno vazhinji madzidza vazhinji maonawo vezera rechidiki kune jeri revana vadiki zvakare sekutaura kwandamboita ukapara mhosva usafunge kuti jeri nderevanhu vakuru chete asi kunoko hatisi kuti ijeri tiri kuti it's a correctional institution yekuti ukauya kuno unodzidziswa mafambiro akanaka. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyagweni chete Chisarai.
kana mutiriona tutambire kumuri yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.